mufundisi kana kuti muparidzi unofanira kupota muchimunamatira naiye achinamata kuti aparidze ability yaMwari kwete kuti ataure kuziva kwake but aziviswe naMwari zvekutaura. I will repeat. Kana munhu ari mushumiri unofanirwa kupiwa zvekutaura naMwari kana kuti anoda kutaura kuti Mwari vatsikire zvaataura. Ivo Mwari pachawo vane message yavanoda kuti tinzwe. Ini ndikaita problem ndinotsvaga message yekuti munzwe. I will repeat. Kana pane mufundisi chibate ichi, era yemufundisi ndeyekutsvaga message yekuti vanhu vanzwe. Why? Nokuti unofanirwa kutsvaga message yekuti tinzwe, including inini. Handitsvake yako, ndinotsvaga yedu. Ini ndiri mouthpiece zvekuti zvimwe zvandichataura zvinofanira kutoshamisawo neni ndinofanira kudzidza kubva pazviri nokuti ndiMwari ari kutaura.